pamusoro emambo ndauya nenyaya iri paitem 4 case number 202 of 26 iri nhau yemarriage dispute and child dispute. Nhau yakamhanga rudare naCaroline Victoria Karamba vanogara kuNew Stands Heathcliff achimhangarira Tremo Nyatowera pane adresi yekubasa chete Zuva Service Station. Tremo Nyatowera unogara kupe? Unogara Stone Ridge New Stands. Ndiyo navaendewa naye mudadi. Ndichakumbirawo mumhangari Caroline Victoria Karamba usimudza ruoko rworudyi wotedzera zvandada kutaura mashure. Ini Caroline Victoria Karamba ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisa ruoko pasi. Ndoya kunawe Tremo Nyatowera usimudza ruoko rworudyi wotedzera zvandada kutaura. Ini Tremo Nyatowera ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi. Matitozaka muna wakwana Tremo pambango nefoni namba mamwe achona IT namba apani unozopiwa zvinhu izvo ngatifambei ngakupe chitupa mufamba munyore pasi tichifamba panandasiyangu pandoziva unoziva chitinyorera ngakundo Caroline Victoria Karamba uzinisodare muchidimbu chasakisa kuti umhangarire Tremo Nyatowera. Ndakadana naTremo takawirisana zvekuita mwana takaita mwana. Ndaita mwana aichengeta mune zvakanaka. Achichengeta mune zvakanaka akazoti takuenda kumadhieni. Tobva taenda kumadhieni, madhieni achikuda mwana achinzi ndewake. Tagara zvekare akabva azonditi ndiende kunoona hama dzake, panaenda kunoona hama dzake. Ndichidzoka kubva ikoko takati gare gare akabva atakaramba kuchengeta mwana. Makatanga kudanana rini? Mukatanga kugara mese rini? Takatanga kudanana 2019 paCovid. Makatanga kugara mese rini? Takareba kubva 2019. Makazoita mwana rini? 2024. Pamakaita mwana. Anozikanwa kumba kwenyere Tremo? Hazikanwa. Haana kuroora? Maingochaisana mapoto. Saka kuzosiyana masiyana rini? Mane 2 months masiyana. Unoti masiyana gore rini? Zvikonzero zvaita kuti musiyane hanzi chii? Ndicho chaari kutaura kuti zvoni haachakwanisi kuchengeta mwana wake. Asi akubvuma kuti ndewake. Akuramba mwana wamakaendera mumaDNA. Ichokwadi. Saka akuramba mwana. Chimwe chifuti. Saka makabva masiyana. Pamaigara ku? Heathcliff. Ezvinezve yakugara? Ane mhuri yake anogara kuchitungwizi. Ane ndokwanisa kuba anotaura ndokwanogara. Kuchitungwizi. Saka Stone Ridge kunyepero? Ane inesendi kuStone Ridge asi kuchitungwizi anotaura. Alright. Tremo Nyatowera. Kuinzwa nawe? Ndainzwa. Anzi wane 2 months usiri kuya kumba chikonzero chako kuti mwana haukwanisi kuchengeta kuti mwana haasi wako. Agara asiri mukadzi womambo. Ndinonyanya kumba kupi asiri mukadzi womambo. Ndagara ndisina kumuroora asi mukadzi wako. Haasi mukadzi wako? Haasi mukadzi wako. Saka chii chako? Girlfriend yangu. Paataura pekutanga kuti takawirira kuti tiite mwana. Ndizvo chokwadi. Takawirira kuti tiite mwana chete. Ko mwana wacho zvibudza uchachengeta?
ichokwadi ndakamira mwedzi unoyu kubva pari pamwedzi ndaita zvese kusvika musikano webasa ndaibhadhara. Iwe unopenga here? Ndopuputa pamberi pekare. Wakaita mwana nedandani? Idanda wakaita naro mwana? Ndozvaakataura kuti haadi kuroorwa nezvikonzero zvakandiudza. Hazvizopenga kwenyika izvo. Tsika dzipi izvozvo tiri mhuka? Hatisi mhuka ka uri mombe inongofamba ichikuedzesa mwana kwese kwese ichimbosiya chete. Mwana wacho hazi wangu mama. Anotaura kuti makaita DNA test mwana akabuda achinzi ndewako. Pane zvakaitika pama DNA test mama. Pane zvakaitika kupi? Pama DNA test. Saka ngatite DNA test yacho munhu. Kana mwana akanga abuda ari wako obva wabhadhara roora rese. Ndinoda mama. Ndopika kudai. Ndinoda. Ndachitokumbira dare mama. Nekuti hamuna kutipawo mukana wekutsanangura kuti sei inini ndiri kuramba mwana wangu. Unopiwa mukana wekutsanangura iwe uchitaura? No, ndine kutsanangura kwandinoda kuti dare rindinzwisisa. Mozondipomera henyu mhosva mumashure. Nekuti munotanga kungondipomera mhosva. Apomera mhosva ndiyana? Taura. Mhosva yako yaunayo ka yekurara nemwana uyu tobva wamupa mwana. Mhosva yaunzwa mudare. Haunopiwa mhosva nedare. Uyu ndiye akusungisa achiti wakandipa mwana. Hauchada kuchengeta mwana wacho. Saka usati mhosva iri mudare iri kukupa mhosva. Wauya munomu wakatosungwa naCaroline achiti une mhosva. Mwana wacho hasi vangu arutaura naCaroline. Ndochokwadi. Nekuti ndikada kutarisa ndakaenda naye kuma DNA test, mari yakashanda ndeyangu haisi yake. Taenda kuma DNA test. Takasvika kwaTinashe Mugabe. Tikabvunzwa. Ndichida kuziva kuti mwana ndewangu ere mama. Munouya mese mozotora ma-DNA test. Tikati tinoya tese. Ndakadzoka kubasa nemarisiti angu. Ndinoshanda naye ndakamupawo pekushandira musikana uyu. Ndikaisa marisiti pandakachengetedza. Akaatora. Ndikazomubvunza kuti ko marisiti anga ari papa ari kupi. Akanditi ndiye anawo. Ndikamuti ko wadiwa ndiudza wenyu. Ndaziva kuti wamatora. Zvikanzi ndine right yekuachengeta. Ndikasiyana nazvo. Musi wekunotora ma-DNA test akafonerwa ndikafonerwa ndikamutaura kuti no inini handikwanisi bwana. Ndiri ndega pabasa. Ndida kutsvaga mari yepetro yekuti ndikamhanya paTinashe Mugabe ndichitomutakurawo nemotikari. Ndikamhanya todzokawo pabasa ndoshandirawo mhuri. Kusanganisira neyei bhozi mwana ndai mapamba ndindaita zvese. Ndakazonzwa aiko kwaTinashe Mugabe kwacho. Ndakutofonerwa nausikana ngozi tomupa here Caroline Karamba. Zvinhu zvinova zvisina kusasa. Kuti marizotsi anenge akanyorwa. Akanyorwa but zita rako rakanyorwa, mazita emwana akanyorwa, marizotsi ozonyorwa matest yabuda. Ari kupi marizotsi acho? Ndine photocopy iye ndiyakataura kuti ndakati ndikuda kuratidza mukadzi kumba nevana vanondiseka kuti uri kuchengeteswa mwana akasiyiwa. Ndobva atora origin. Ndakatora inonzi bepa racho ndobva ndaenda ndobva ndane photocopy ndakazomute sei ndobva ndazomuzosiya. Hatinogona kumashanga tinokuma chaizvo kana tiri mugokoro. Ukazoka kuti ndiwe muridzi wevana vese vakazara mugokoro mukanenge kachiramba achiti handite mwana. Izvozvo zvatikusangana nazvo panapa. Mother Caroline Karamba ndiani? Child Makana ndiani? Ndiani naiwe? Mambo. Yati ndiani kwana? Wandanga totoresa birth certificate. Kwanozi Alfred Mako Makana? Ndini mazda angu. Ndandatomutoresa birth certificate ndichitofara inini. Ndiano mwana mukomana. Sumira mambo waendera mberi. Probability of paternity 99.99999%. Onguma, zvakaitika zvese izvo but handina kugutsikana nazvo nekuda kwezvikonzero. Saka kana usina kugutsikana unosungisa veglobal DNA ndobva unosungisa kuti makandipa mwana asiri wangu. Iwe wopa proof yako woenda kune imwe lab woita maresults ako wochisungisa veglobal DNA. Ndine pandinoda kutaura munhu. Pandakauya kunoku ndakataura nehanzvadzi dzake. Ndikati ndinokwanisa kuchengeta mwana uyu after 25 years. Ndichimuchengeta kusvika akura. Asi chokwadi pachinobuda. Mundidzorerawo mari yangu. Handisi kuramba kuchengeta mwana mangu. Mwana ndewangu. DNA test iyi yakaitwa pakati iwewe nemwana wako nemudzimai wako uyu.
ndo maresults acho ari apa paya. Kana uchidisputa maresults aya hauudze mambo nokuti handisiri ndakaita matest, unosungisa global DNA kuti maresults amakandipa ndeenhema. Handiti ikodzero yako iyoyo yekuvasungisa kana uchiramba maresults avo. Asi isusu kana maresults akauya sezvizvi aine chidhindo chavo pamutemo tunoashandisa as official results, anocontesta maresults achiramba ndiwe. Isusu hatina dispute maresults. Mambo tobona ndichichemo mambo. Dara nawo paro munguwa yekuti nditsanangure kuti sei inini ndiri kuramba mwana uyu pari zvinji. Mukandipowa nguwa ndinotsanangura. Iwe wambozofunga kuti isusu sei tiri kuti mwana ndewako? Ndakatofunga chaizvo. Ndakatozofunga here kuti sei isusu tiri kuti mwana ndewako? Ndazvifunga. Chii chaita kuti titi mwana ndewako? Nekuti maona bepa. Irika? Ehe. Rakanyorwa mazita ani? Angu akatestwa apa ndiani? Ndini nemukadzi. Saka isusu ndora tiri kushandisa here. Asi ndine mambo wangu chikumbiro chichemo chekuti ndiri kupawo chichemo kudai kuti zvakaitika ndini ndakabhadhara mari. Andikabhadhari mari nokuda kutesta dai rino. Ndaida kutsvaga chikwadi kundibhadhare mari. Handina basa randinoshanda rinoshamisira. Ndaitongwabva kuti mari iungane ndiibhadhare. Ndakatokwereta zvikwereti kuti ndibhadhare mari. Taura pane nyaya zvokuti kwakabva mari hazvina kukosha. Paneno yangu mambo ndepekuti mwana pandiri kufamba iyeyo akanyorwa pebepa. Ndine mwana 4 akafa. Handisi kuti uyakararamira mambo. Handiti. Pandiri kufamba ndiri kunzwa kuti hazi mwana wako uyu. Wakufamba kuyi kumaprofita? Pachivanhu. Ndiri kuzvibata. Iyo DNA test ichitaura mwana ndowako? Ndokwanzi kuti mambo ndakaenda ku-DNA test. Ndakatofara pakabuda DNA test. Ndikatosvika kumba ndikatotaurira vana vangu vasikana variko. Asi regaiti tinononoka handiti nemaresults aripo. Dare rinoshanda nemaresults aripo api. Newangondiwa maresults auri kukanda apa nhasi. Ndinoda kuenda maresults. Saiko zvino usati waenda maresults aripo ndo ari kusimudza. Handiti kana uchizoenda unosungisa global DNA kana kuenda kune imwe lab yosikopa maresults akasiyana napi ende ayaya handiti ndopaunoti ndidzosere mari yangu anditese iko zvinotoshanda maresults aripo kusvika wauya nemaresults anoti hazvisiri izvo zvakasiyana nezvipi ende macases evaprofita nechivanhu aripo akatowanda yadzinototestwa tina chemugabe aitondamhenda akaudzwa nemweya ndakarota asi zvobuda zvinhu ndewani saka zvipruvhe iwe noti wekushanda nemapepa aripo nditi chengeta mwana sezvokutaura ushanda nemapepa aripo kana uchipikisana nemaresults aya wopikisana nawo iwewe. Mambo ndinoda kutaura chokwadi mukadzi kubva iri nhumbu mubvunzei pari handina chandikusha musikana webasa handingashayi $40 yekumupa imaintenance but it's over $40 yendaimupa. Saka ini ndiri kuti mambo wangu ndinoda kukumbira dare kuti ndidzokere kumadhini ndichengete mwana wangu zvakasununguka ndisingamanikidzwi. Regai tikuudze maresults aya ndeako ndiwakaitisa. Handiti munhu atipa pana pamudzimai wako maresults aya haana kubva muofisi muno ndizvo? Mambo ndizvo here maresults haana kubva muofisi muno mukai? pane pandikupekisa maresults haasi yemuno asi hazi mudzimai wangu. Serikudaro ane zvikonzero akatoramba kuti adi kurohwa neni nezvikonzero zvakandiudza. Aiwa ubenzi hwenyu muri vaviri ihwohwo ende isusu sevaridzi vetsika hatiudzwe tsika neubenzi hwamunenge maudzana muri vaviri. Totokuudzanai kuti kana muchinge maita mwana sezvizvi tsika dzinotiroora uchengete mwana wako. Hatiudzwe ubenzi hwenyu hwamasangana kumakwenzi uko motanga kuudzana ubenzi hwenyu hatishande naizvozvo. Tsika unozodziudzwa namambo kwete kuti dzaunoudzana nemusikana wako hadzisi tsika idzodzedzo. Ende inini handiteerere dzenyu tsika dzeubenzi. Ndinokuudzai tsika chaidzo dzinofanira kuteedzerwa. Tsika chaidzo ndedzekuti unoroora wozotanga unongedzera kuti mukadzi wako. Zvenyu zvekuti munoudzana kuti madanana ako bva ati handisida kuroorwa hatizivi kuti chikonzero nei chakamusvitsa pakutaura shoko iroro hatizivi izvo. Asi tsika dzinotaura kuti kana wada mwana wemuridzi unomuroora. Ndokona kutaura chikonzero.
nekuti inini apa zvikonzero nyangwe ukatsanangura zvinengei hauna chikonzero chinokurira tsika dzinoti mwana wemuridzi kana wamupa mwana unomuroora hauna chikonzero chinokurira tsika. Saka kutaura uri kutaura hako asi chikonzero chako hachikurire tsika dzinoti pamusoro emambo handisi kuzvidza dai ndatoti mwana wehasi vangu dai ndikukumbira dai kuti muzondibate nemhosva ndabva kune amwe madhini. Takuita zvinhu zviviri panapa. Iwe unoenda kuDNA test kwako, susu panapa tinokupaura list yeroora rekubhadhara. Takupa list yeroora rekubhadhara totakupa zuva raunofanira kutanga kubhadhara roora iroro. Ipapo mazuva iwayo ikodzero yako kutorana nemwana wako woenda kunoita DNA test. Isusu patakabata list yedu yeroora tichiti uri kuuya nayo, iwe musi wacho watiri kuti tikuda rooro bva wakabata maDNA test results ekuti mukadzi wamuri kuti ndiroore mwana wacho hasi wangu, maresults angu aya. Asi pari nhasi tikushandisa aya maresults. Iwe unotsvaga ako wauri kuda, wouya nawo musi watiri kuda roora, obva watipikisa kuti mukadzi wamuri kundirooresa uyu mwana wacho hasi wangu, maresults acho aya. Kana madaro mambo ndine maresults iwayo chandinoda ndechekuti unosimuka iwewe nemwana wako nemudzimai wako moenda paTinashe Mugabe motorwa maDNA test results. Tinashe Mugabe oya muno mogara oanaunza maresults ndiye pachake iwe wakagara mukadzi akagara. Ini ndichibva ndaanaunza rangu roora apo topedza nyaya. Patinashe kuti maresults ekutora anouya munomu oanaunza maresults kwamunhu, iwe uchanzwa pekutanga uye achanzwa pekutanga. Asi ndirangu roora ndiye ndakabata. Iwe kana uchidzoka pano unodigira roora rangu, Tinashe Mugabe achiuya nemaresults yake apa achaanaunza maresults yake achipedza, kana mwana anzi ndewako obva waisa roora rangu. Ndanga ndichifunga kuti mambo wangu handisi kushora. Imini paTinashe Mugabe ndokwatakaenda kwandisina kupusikana nako kwakamanipulatewa zvinhu zvandataurawo zvikonzero zvacho hamuna unipa mukana. Iyi kambani yakarejistwa muZimbabwe zviri pamutemo handiti kana wave nekupokana nezvakaizviri apapa ikodzero yako kuenda kuHigh Court noti Tinashe Mugabe achaita basa nemazvo, kambani yake ngaivharwe. Wazvinzwa? Saka usashoropodze kambani iyi nekuti nhasi uno Tinashe Mugabe anokusungisa iwo nemuromo wako kutaura iwoyo because ikambani yake yauri kushora kuti haisi kuita basa nemazvo. Nhasi Tinashe Mugabe tomufonera tomuudza kuti pane mukomana ari kuti iwewe Tinashe Mugabe wakampa maresults efeki, obva ati ndakukutesta for free. Asi kana maresults akabuda asi sezvizvi ndokusungisa. Ndinachikumbira mambo ayo ndizvo here ayo watodedza ka Tinashe Mugabe obhadhara malebhu matatu ari kukuita anoita matesti pauri iwewe. Kana maresults akabuda achiti mwana ndewako iwe wosunga. Pane panachitautaurawo mambo pamambo wandinzwawo chikumbiro pamberi pamambo ndakazvininipisa. Handisi kugerera dare kana mambo paTinashe Mugabe uku amati ndidzokere. Handifungi kuti kana kuriko kwandiri kudhauta nako ndidzokere ikoko pamwe ndingatodzokere pamwewo pamwe. Mazazi akabuda rini? Mazazi andichanyatsauziva November 2025 kopesa mama agarire itadza kukonda. Ndakatofara mambo wangu kuti mwana wangu ndewangu ndikatoita keep on mwana hasi wake pane maDNA test results. Maresults ayo mwana akagadzira maresults. Iye achitobvuma kuti takaenda kunotest ndikafara. Odzoka kutanzi maresults hasi angu hamuzoti ubenzi. Isusu takagara naye pasi mushure mekunge mwana edu atitsana. Ngatichitotaura izveroora. Takamuti isusu ticharespekta decision yake. Tichitaura izveroora. Respect decision yake. Tinorespekta tsika baba. Tsika ndo dzatinoisa mberi. Tikateerera madecisions mamwe ekupenga akaita saayaka, tsika dzinorasika. Tsika ngadzitevedzerwe. Madecisions ekupenga saayaya ndo atinofanira kuzorapa iwayo.
Ndipe list rangu reroora riri mukombiyuta mako. Tipedze nyaya. Ndati inini unotsvaga rangu roora rangu uchiisa obva wauya uchiti mambo ndiri kupikisana nezvamakatonga zvokuti ndibvise roora madna test results angu ari kuramba uri mwana ndewangu obva wagadzika maresults apa ni roora rangu apa. Kana maresults ati mwana ndewako unobva waisa roora rangu apa. Kana usowauya usina roora rangu tobva ndakusunga. Handinawo mastenzi aunawo ndinoatacha iyoyo stendi iyoyo yacho ndotanga kutengesa iyoyo ngozoda kungwarisa kuti mutemo wakangwara kudarika iwo futi. Hatingarambe takaswera tichiudzwa zvokunzi mwana haasi wangu madna test results handihade mwana handisi kumuchengeta. No, hakuna zvakadaro. Mwana kuchengeta mwana. Mwedzi uno wasina kuchengeta mwana yeye. Akachengeta mwana. Ndipe list yaunayo first vabadili parents. Kuita zvimaroora zvimwana zvakapera. Emushozva kuti tsika dzedu hadzitombotarisi zvedna test results izvi. Hatitombozvitarisi izvi. Tongokuitira zvokufevha iwewe kuti tibvutse mwoyo wako. Ipapo pawakatombomutora uchinoorora naye ipapo pakatokwana kwatirisa mama. Dai wanga uchiona kuti raumude dai usina kubvira wakamubata. Kumubata kwakatoita ikoko uchimukumura hembe kwakakwana ikoko kuti utiti mukadzi wako nomuroora. Ita ma-editions are necessary papa. Mwana wako unomuchengeta chirudzi? Ndoita zvese. Unomuchengeta chirudzi? Ndaibhadhira musikana webasa. Ndaitenga chikafu. Unoendesa mari iyi pamwedzi yekuchengeta mwana wako? Ndikati pamwedzi inohosvika ndaiendesa kuda yawo kuendesa kumberi kwatiri kuenda kwete zvanezuva. Mpaka na $40 pamwedzi. Saka $40 unobhadhara musikana webasa yochengeta mwana wako yobhadhira paanogara. No, ndakutokanzera izvi noda kumbobhajetawo mari ndiende kumadhini. Wakukanzera kuti mwana uyu ofana. Pane pana nchida kuti mari yemadhini ndo yanaita kuti ndimbounganidze. Ndati mwana wako uchamuchengeta sei? Ndobhadhara $40 pamwedzi. Usafunga kuti kuita zvokutamba zvo. Tezvara, ndoda kupa list reroora ndo mutarise panapa. Kana mawirirana naro ndotoita zvandakuita ndakutopedza tisambirane pasi. Totowirirana wotondiudza kuti roora rangu riri parini. ZveDNA test ndezvako. Ndichandikuziva ndechekuti wakarara nemwana waridzi. Mbomupa mwana. Ndochandoziva chete. Zvekupruvha kuti mwana ndewangu kana kuti ndewani ndezvako izvo. Saka mama ndakabvunzwa mama. Musondiwe nemadhini anogona kuya ari kuposita achashanda kuti. Ndati kana wauya uchida kundipikisa judgment yandenda apa unotigira maresults aya ari kutaura kuti mwana haasi wako. Asi musowanoya nemaresults ari kuti mwana haasi wako. Kana auya achiti ndewako uchindipa maresults ekuti mwana ndewako apa uchisara roora rangu rakakwana. Nokuti wewe wati uri bhuruka. Uda kutanga waita DNA test kuzori mwana ndewako. Uri kuramba yawi naye. Saka tsvaga roora rangu apa maresults ako apa. Maresults atibuda achiti mwana haasi wako totaura zvitsva. Maresults atibuda achiti mwana ndewako obva wandipa roora rangu. 50-50. Zvakanakira iwewe zvonakira wenyini. Ndipe list rangu. Ndipe kuno. Tezvara. Tarisa list. Pamusoro pemari iyoyi anobhadhara $50 every month yekuchengeta mwana wake. Zvinyore pabepa ipapo. Mupe maresults ake.
Pane chichemo chandinacho. Tavarige vakurukure zvaurikurukura. Nechemo chandinacho mama. Taura. Musikana uyu anga akanditi pamwana iyeyo unobhadhara mari mbiri, mombe mbiri dzekurima mwana wako. Saka anga akabata $260. Ani Musikana. Maipenga muri vaviri. Maipenga muri vaviri. Imimi muri vaviri makugara pasi kuda kuudza mambo kuti takawirana kuti tinoroorana sezvizvi. Tsika dzedzipi izvozvo. Akazvizvara iro. Akazvizvara ire mwana. Haazvirodze uyu. Anorodzwa nababa vake. Ndo vaona vabuda panzapa. Ndo vanomurodza uyu. Haazvirodze. Kune chinhu chinonzi tsika hatiudzwe newe. Tsika tisu tinotokuudza kuti idzi hadzisi tsika idzi. Tsika dzinoti. Saka usandiudze tsika iyoyo. Usandiudze zvokuti uyu akawirana neni kuti ndichamuroora sezvizvi. Maipenga. Anga akati asida kuroorwa neni saka ndifambe nenzira iyoyo ndoyandandichitevera. Chimuroora manje. Kana wamuroora manje wobva nditi mambo mukadzi uye wandakaroora haasi kuda kuuya kumba kwangu. Ndobata shamhu ndorova uyu. Kuti uda kuita mombe yemashanga here iyoyo ida kumurume. Ndotsika idzodzo. Ndotsika idzodzo. Haandiudze kuti handisi kuda kuroorwa iye aine mwana wako. Ada kutidzidzisa chii? Kana asingade kuroorwa amangarire chii kuno kudarikwa mambo? Haindinyebera. Zvakadaro mambo ainyebera. Ende pane imwe yaindira kutaura mambo yekuti dai manipo nguva ndatsanangura kuti sei ndiri kuti musikana wetsotsi. Saka apa una nguva here? Uda nguva yerudzivo. Ndotaura. Akatorera mudzimai vangu pisoda but ndasvika kukoti handina hangu kubatikana nazvo kuti amutorere ikodzero yake. Ndasvika kukoti akanyanyisa kuti mudzimai wangu ini ndo girlfriend iye mukadzi wangu chaiye. Ndikamubvunza kuti wazviite zvikanzika kuti zvangu zviite. Ndakudza chikonzero chaakazviitira. Saka ndirikushaudza ndokuita kwazvo here paari kuda musikana. Takuita zvokuti zvake zviite. Obva wazomuudza kuti shamwari zvawaita zvezve zvaitika mama ndani madzimai angu tu ari kumba newe. Obva aziva uyo ogara kuchitungisa uyo ogara kuchitonrichi obva waziva kuti wane madzimai ako tu. Ende hapasina achatorera mumwe protection order nokuti zvaapachena. Mwana wako oita DNA test ubva wamuudza kuti kumba kwangu kuno kunde kwangu ndouya pandadiri. Wakuisa mutemo kumba kwako. Zvekuti achakuudza kuti ndoda kubvisirwa mombe 1 ubva wamupira kuti aiwa izvozvo hazvisi mutsika izvozvo. Zvetsika tunoenda patezvara ndokatonobvisa roora kwete kwauri iwe. Ndinoga kutokupera ikona yaisaro kuti ndada kuona izvi zvinoratidza kauziva.